Gashiwa mudare vanoachiwa. Farai. Hadi wagashirwa mudare. Tinotenda. Hazviso zvinhu zvakanyanya kusungikana. Farai. Ndakasununguka. Ndinodaro chinombokonzeresa kuti inini handirapi ndirime handiti ndinobudisa mudzimu kuroti ndiri kudaidza vanorapa ndinorapa nambuya munhu mukadzi handiti mbuya vanobuda pandiri ndi mbuya vababa vangu vasiri mbuya vangu ndi vamamoyo mai vababa vangu vanobuda mudzimai wasekuru vababa vangu handiti rinofanira kunge rakajeka ndikuzivisei kuti muzoti murapwa nei handiti ndimusazoti tachirapwa nechikwambo kana tachirapwa nekahari kanga kari pamberi kana kuti tsvimbo ndedzebasa idzimikwe ndedzebasa ari kurapa ndimbuya mudzimu unobuda pai ndo vachakutsanangurira dare renyu munonzwa kuti rakamira sei musasunge makumbo kuchimboshingai mbovatambanudza akadaro ana agogondo kumbe vaungise maheti izvi tinozviitira migara nyanga patinobvisisa ine madhuku ana baba etsofia sapana vanopinda mudare akapfeka heti nobva kunyazuri ndokwatoba Turi mamtasa. tenda aiwa nyaya inozobuda inozoyora musoro wenyaya yabuda nambuya ivo vana yavo yavanotaura handiti vazukuru ndizvoka ukandiudza handachei chandozorapa Unotaura chiruzi chindevere mbuya vanotaura shona chai ndiri mukaranga ndikuzama kutaura kuti hamuna chamunotaura mudare munozotaura mabvunzwa handiti kana kuti pane zvamune mauda kubvunza kuna mbuya vasati vaenda kana mauya kudai inini ndinofanira kupatsanura dare randiri kuoneswa ramafambira kana kuti siro ramafambira ramaita mahwekwe naro pano handiti dzimwe dzenguva mangouya musiri kuziva kuti muchanzionai chiremba mambo vokuudzai kuti chiona yani chiona chiremba nhau yenyu inodani inoda chiremba isu ndo zvatakamirira hatiuye kwamunenge tichitongwa kuti takagara tichimira kuchemera kuti aiwa uyu muroi uyu ari kunyeperwa sazokubate kana anzi ari kunyeperwa kana kuti wanzi uri muroi panapa tinoshanda tiri tu inini namukotsanjera nditi hatishandi mudare rimwe chete asi tinoshanda tese papi zvichireva kuti dare rangu kana richinge rakundikana handizivi hangu kana kune dzimwe n'anga dzinoshanda panapa mbiri kana musina kugutswa nedare tangamiri vanokupai futi chii umwe chiremba wani wavo mukombera sekurungodzanjira kana vachida kwanorapira vari kuseruka ndorapira panapa ndaimbova panzvimbo yakachinja zvavo ambova munhu vandarisorapira kare iyi nhepo iyi yari yebereki
munoda kuti kusununguka wasukura nditi kuti dare ritekaire unge makasununguka mudzimu hauyi kuputsa kana kupesanisa unouya kuyananisa nekurapa nekuporesa sunuraitai sorry mushamba ndaitai nebhatani rekupesera resheti rikupedzisira musarisuke zvinosingadai mapisi momwe inopisa nachiwa anotongwara masikati yakungoti vanongwara usiku kuti tichitibirane zvino ndikutoona zviso zvakati bhangano eya ndimunotibira zviro kuti mwoyo yenyende panzvimbo ndizvezvazvo ndiso anachira kana maingozi kuti muna anachira munetsa munyika iyi mudzimu wangu baba nyara mundidaira wanditi handiri kana ngomuri kumasoro zvinonzi imbirai mweya kunoti basi saka ndinomboimba pijana kuti vazive kuti tatanga chii basa zvishoma shoma hatiende dumberi nokuti ndeichimanyisanawo futi nechii nenguva mudzimu wangu baba nyara wakandisiya ndiri ndega mudzimu wangu baba nyara wakandisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara mudzimu wangu baba ndokundisiya ndiri mudzimu wangu baba wakandisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara alamaya musudaika mayasikana ndinodaika aiwa sununguka yasikana kana bhesa risikurira mudzimu ana baba vari kutombosuka bhecha mune muchingotiwo nyarara handiti handimwamba anohamba ubva kuipa hindi kuti munodaira muchiti mudzimu wangu baba wakandisiya ndiri ndega mudzimu wangu baba wakandisiya ndiri ndega ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara ndoenda kwangu mandaigara mudzimu wangu baba ndokundisiya ndiri ndega vemabhachenyu masikire
mugara ndega sango sango here ndoita mugara ndega ndiudzeiwo kwakaenda vamwe ndoita mugara ndega zibei mavumo ndoenda nezangu zibei mavumo ndoenda nezangu zibei mavumo ndoenda nezangu zibei mavumo ndoenda nezangu ndiudzeiwo kwakaenda vanhu ndoita mugara ndega sango ama ndoita mugara ndega sango sango here ndoita mugara ndega edzinza rangu wapera kuva urombo gara ndega sango sango here ndoita mugara ndega zibei pakatwa ndoenda nezangu zibei onekwe ndoenda nezangu zibei mavumo ndoenda nezangu zibei pakatwa ndoenda nezangu Kwazwai Simba Simba ucherekesa ndotarisa ndoningisa ndoona ndoona majena ndebvu ndotarisa ndoona majena ndebvu akuru akasha ndokuti dare kuti makarekare ranetsa ratambudza waigara pasi vanhu vakare udaidza magombo enyika udaidza kumondoro dzenyika tizviseri ngadai ranetsa ratambudza ini ndinaro randaona ranetsa ratambudza warinzwa nandimi vapwerei hanzi munozinzwa here rega ndiri ambe rega ndiri tange nekuti ndaamo mudare ndiro dare rana ndakakoka ndo dare rana ndichikoka kuti risvike ndasvika kazuva inhandi vana chihwa bonga aziwai hanzi kwazwai namashevo kunobviwa hanzi kunobviwa kwakadii ndoriningisa ndoricherechedza ndoritarisa mukati memwere dzaurungano dzikatekani waro nhandi vasharukwa risai rugaro harichina kujeka harichina kutambanuka ndimi vanhu vakuru ndimakaona chiri pasi pezuva chatisati taona isu handiro here nhani nevapwere ndoriningisa ndoricherechedza ndionewo rugaro mukati memwiri dzenyu ndoriningisa ndocherechedza mukati mepere nyaya yeurombe ndaona vapwere venyu vakapfekedzwa bhende vanakomana venyu vakapfekedzwa maroko asina kufanira ndoritarisa ndoricherechedza ndo dzimba dzingadai nekunomisikidzwa dzodai nekunopfungaira asi kana dzichinge dzapfungaira dzotuturudzwa nechamupupuri ndoningisa ndocherechedza kuvanasikana ndiro dare ringadai nekunongera nekumusunga urinzwa here nhandimi vapwere ndotarisa vanakomana hakuna chipenya hakuna chiri kubatika zvipo vanazvo ava asi zvipo zvakasunga makatsikisireiko nhandi vasharukwa kosei maramba makaisa uso hwenyu pasi musingasimudzi musoro kuti mutsvage chiri kutemesa musoro kuti mwere dzigoneni kunosunungurwa ritenda nekusvika kumbirawo majaya guru ndinozva musina kuringana ndinokumbira majaya guru aripo kuti agoneni kunondimirira mberi ndigone hanzi vakomana vaise varipo kupatsanura dare risere varipo ndo majaya acho apa
Andina mwana kobata chimbo yangu wenda Andina mwana naita rombe Bamjaba Andina mwana naita rombe Bamjaba Andina mwana naita rombe Bamjaba Andina mwana naita rombe Bamjabangu Bamjabangu Bamjaba Andina wana naita rombe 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 Chandinetsa chanditambudza ndichidaine kunotekaira ndichidaine kunosvika mukati medare yenyu muhera akakwana mwana wanyatshanisina nechaka mutunhu una magosi were ndanoningiswa paita tsvimbo chiri kamudenga tsvimbo ndokunodundira pasi asi chazondinetsa kwanoita chitende changa chakati chimwe pamusoro chimwe pasi zvikanzitarisa cherechedza ndikati ndiri kuona zvikanzi uri kuone ndikati ndiri kuona chitende zvikanzi yakasva kana uri kuona chitende uri kupatsanura ndiwo uri kuona nekuti ndiwo basa ratakakutsvagira uri kuona nhandi wempwere iwe ndikati yakasva nhandi machembere ndicho here chikwambo ichi ndiro here gona iri Bamjabangu Bamjaba Andina mwana naita rombe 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 Bamjaba Yada Koma kabere kwa musina anjazi Anjazi zini Banachitewali Ndikaroka msikana kadhaa miri kadhaa emushamba Utagare video ndo Zapratiliko ndira ha Bapari mukatinochisa wanyayi Onge mumakashavirwa mukavumirwa Andimuronzwa here vana hunta Vanachiwa Vanachiwa Makavumirwa mukashavirwa Asi ronetsa rotambudza kakuva mhere dzenyu Hakuna Zvinouya hakuna Kana makuna kuna Hakuna pfuma inoungana Tatarisa tsvimbo yanodonha mudenga asi payanosvika pasi yaputsikira chanoita chitenda chanoita chimwe pasi chimwe pamusoro zvikanziningisa cherechedza nhandi wemuhera ndikati rino unonzi gona mushamenyu mava mune gona here nhandimi wapera tidairei vana humba kana ndakadai ndakutarisana Vanachiwa mushamenyu mava mune gona Apera ita vanhu vadoko vane vakuru vasikwa nhasi aiwa ndichitaura nauye gona handimorizwa isati tataura nauye urwa tei tichitaura kuti gona rinongorofanira kunge richizikanwa musha kuti mai vane gona handiti kuti munenge mai vane gona rekurapa mai vane gona raichengeta musha mai vane gona reushe saka ndabvunza kwamuri mapera kuita vadoko asi muchikura musha menyu makambozwa renhau yekuti musha menyu mune gona nekuti ndikuoneswa gona Taindonzwa kare vana baba vachitaura kuti kwakuine sekuru waita zvekurapa hatizozviti gona here kana kuti harisi gona zvakanaka iwe uri musharukwa handiompere wamunhu mukuru kana ndakatarisana newe handiti nauye gona wakamboinzwa rauya rikanoputsikira pamberi peuso hwako une tsvimbo dzechivanhu une mucheka wechivanhu kosei ndoda kuchenurwa nyama yangu ndoda kuchenurwa nyama yangu ondo dzose dzinondironda ndoda dzizare imo mdziva ndodawo chenuro yemadziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke ndodawo chenuro yemadziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke yakasva
Ndori ningisa ndorichechedza ndona mukati memushawanyi hamuna n'anga. Ishisha hamuna. Handiti. Iri kwere. Hanzi mushamenya hamuna n'anga. Hamuna. Hakuna gombwe. Hanzi hakuna gombwe. Munoti munobikira doro pagore. Hamuna. Daira zvine mutsindo. Hamuna. Shakanaka. Tambanza yezvanza. Ndinoda kukubatsira vazukuru. Taiso mumaokweni. Ndingagone risina kusvika kana kurizwa kana kuti risina kurifambira. Urinzwa musharukwa. Vangafambe mwere idzi kana vachinge vafamba vogona kana kunoudzwa kumaprofita vemangerengere. Handivarinzwa voritsanangura kuti ndikuona mushamanyi mune munhu mukuru uyo haana kumira zvakanaka. Handivarinzwa maonero avanenge vachidini vachiita ndiro. Ini nhasi mauya pano pana chiremba vangatadze kana kuritsanangura vapwere ravanenge vachifambira maringe nematambudziko vanenge vasangana nawo. Vapwere havazi kumira. Handivarinzwa vapwere vari kufamba kuzoti vazoti ngatiendei kana kwachangamira vatangi vangouya vanotanga vambofamba. Handisi kuvasungirira asi ndora ndiri kuonesa. Handirevi kuti musaruko wakaromba. Handivarinzwa nhandi vapwere. Handirevere kuti wakabata asi ndiri kuona gona remusha rakaita serakakomba paropa rako. Ndoona wakapfekedzwa uso hwembada uso ungadai nekunotyisa. Ndoribvunza kakumatari wadaitire kandimbodzoka nokuti chizhinji zvitatu zvingadai nekunokonzeresa kuti mhepo yemumusha kana kuti zvakaita nevakuru vakare zviye pawe. Chekutanga unenge watenga machire mashavi woudzwa kunzi kuda kuti uite mudzimu usina kujeka mudzimu usina kuchena wotengeswa machire wotengeswa tsvimbo. Wakambotengeswa chimachire ukatengeswa tsvimbo hauna. Chekutanga poshi. Piri unogona kana kuenda kumishando. Waenda kumishando wonotsvaga zvekuti ndiri kuda kana kuti mushonga wemhanza wokuti ndoda kuti zvinonzo zvifambe zvakanaka. Handikurinzwa nhandi wetete. Saka ndakumisa mudaro nokuti kana idzikadziri vari vana baba vako kuitira vapwera kunzi tete zvakanzina muchembere waitekaidza dai. Handiti kuitira kuti mwere kana dzoripatsanura dzinogona kuripatsanura neparutivi. Ndaverenga poshi handivereka chinokonzeresa. Handiti chepiri chinokonzeresa ndechekuti ukabuda ukaenda kana zvemabasa zvaiitwa kare vagona kutsvaga mushonga wekuti ndivhure mhanza. Wakambozviita here mbwere? Simudza rako rako rucho totenda dzikisa zvakanaka. Gandibvunzire dare vandipatsanirezvisina nokuti dare rinoda kujeka. Nhandi sezvo ndiri kuvaka nekuyananisa handiri kukubvutsai. Ndoda kukurapai vasukuru ndizvo. Nasi ungabuda mudzimu tete ukabuda kati kuti mwana wanzwa nyinge ari kuti ndiri kusvikirwa nezvakati. Chimbozvimira izvozvo mudzimu wemushamenya una kuchena. Muunzwa tete randoreva kuti mudzimu wemushamenya izvozvo zvauna kuchena wakacharikirwa kare. Nandoona goda ndoona gona regonera. Ndinoona ndakaricherechedza ndoritarisa rakaita serakanobatirwa kare asi raita sekuti ratsvaga womwe kana kuti mawiri anoita mudzimu. Handivarinzwa nhandi mavapwere. Mudzimu chinosvika unosvika kunyange uchiri mupwere. Handiti makambonzwa nenhau yemweya unonzi mweya wemamutsa. Chii chinonzi mamutsa? Mamutsa tete munoriziva anonzi mamutsa? Mamutsa ishavi rekuti mwana achikura anomwira kana pazambu ramai. Mai voturira mwana uroyi. Handiti mai vaturira kana mwana uroyi. Handiti mwana wokura woenda kunoroorwa wodzoswa mwana wonziya mwana wenyu kunoko ari kupedza vanhu. Mwana haana kwaakatsvaga. Handikurinzwa mwana haana kwaakaenda asi chaita sekuti chinyarudzi chinyadzinga chakagara mapendekete. Wotasa musharuko mukati mezvaita zvako handioni rakasviba handini rakashata asi ndinoriona. Ndarioneswa sei nenhau yemhepo yemumusha igere mukati mematundu igere mukati memasuo ako. Urinzwa mberi
wakambofamba here kana kuti ndokuti makambofamba here vana Chiwa vana Chiwa hanzi makambofamba here kana kuti matotangira pano. Alright, pakati penyu atambofamba bai kuti paino wakafamba kufamba munhu aifambira pacho zvinoita kuti zvakanaka. Naudza ndiri kutaura makambodzinzwa here ndinatanga tauzani basa nditi Sunokuka henyu kuti paino wakambosangana nazvo ndoti ndakambosangana nazvo. Hamuna kumboinzwa nawo yegona remushameyo. Vamwe vanoti gona, vamwe vagotaura kuti mweya wengosi chinhu chimwe chete. Rega ndipatsanure. Chinonzi chikwambo chii, chinonzi ngosi chii. Ngozi inouya nenzvimbo mbiri. Ane munzwa kwere? Ndoda kukutsanangura kuti munzwisise. Kune ngozi yekuti uyo akatoponda munhu akafa, handiti yotodzoka ngozi ichirevera yega ichibuda kuti ini ndakaurayiwa, ndinoda zvakati nezvakati, handiti. Kozoita ngozi yekuti mune munhu anogona kushandiswa mukati memusha wenyu oiswa mugona, handiti yodzoka yangozi. Handimorinzwisisa. Haichadzokeri ichinoripirwa, yakudzokerwa ichinoparadzirwa mugona. Munzwa kwere? So nauya ndiri kuona mukati memusha wenyu, ndiri kuona gona regonera. Handimorinzwa shumba. Asi mhepo iya anosvika ndokunonopfeka, anobereka. Uri munamati? Namatisa. Wedzera kunamata. Zvikuru. Nokuti ndoti tarisara wakabata mukati mezvanza ndorishaya. Asi randoona ndere chinyarudzi. Makane mhosva zvakaitwa kare. Asi zvauya ndokunourungana paropa rako. Nhasi kunyangwe anorota kumakope. Angagone kana mwanasikana kuti ndinorota baba vachiuya ini. Uri kunzwa retoreva? Ndorota baba vachiuya vachitiita mukadzi. Ndizvo zvokunetsa kuti ko baba vangabate mwana wose. Mhepo iya yopfeka yowashandisa. Ndodari mamira rakaita vasukuru kana munere kundibvunza ndibvunze. kana mine zvekubvunza mochibvunza. Kunyanya wandiri kutsanangurana naye. Ndinoda kuti ubvunza ndakatozidzwa zvinezvi saka uri kureva here kuti pandiri pane gona? Ndireve kuti pauri pane gona, asi pauri pane bvuri regona. Rakabva kupi? Chinyarudzi mweya wemudzinza ndoritarisa ndoricherechedza ndiona kuti wagara une chipo chigere pauri. Anorinzwisisa izvo ndibatai zvakanaka, nokuti mukatarisa makaningisana makaona zvandakaita zvino, handiti handi muri kuona ndiri mugaro, handiti rakauya mbuya vangu tomboti vairapa, handiti kana vakarapa vairapa ndokuenda kakumasahwira, kana vaenda kumasahwira ndokunowedzera kana kutsvaga mudzimu unenge urega utsvaga zvimwe zvinowedzera zvokuti zvirapwe. Chinowedzera chiya chaya mhepo yakashata. Handimorinzwa parinouya kana rikasapatsanurwa rinouya rakakwana. Mangwana wonzoti kana muridzi kwangu dzofamba dzobvunza kuti chii chiri kunetsa, unzi aiwa n'anga yekwanyu iri kurapa iyaiyo ndo ine mhepo ine chikwambo chiri payo. Ivi rondinetsa ronditambudza nokuti handirizi. Wandinzwa mushari kwarandareka Apa ndinotambobvunza kuti saka mhepo iyi mhepo iyi uyichigara pachitsika. Nzwai munzwa, kana mudzimu uyu uchigara pachitsika unotsvaga padandaro paunogara. ndipo ndiri kubvunza kuti saka ndiye ukonzeresa wapwerewa wese wari kuti tiri kunetsaka newamwe wese mumhuri. Haisiriyo nawo yega, hamuna kukwana, hamuna kuringana. Ndiri kupatsanura maringe nemhepo pandaibatira izvezvi tiri muno mudare. Uri kunzwa kwere? Ndiri pano ndakanangana kudai, so ndinorida kuti ringati ndofunga dare renyu maripinda, handiti mukaribvisira sirivheri, handiti mukati harina kukwana. Pane vamwe ndofunga dzimweni dzenguva manga muchida kuti munge makarigana mose, ndopfungwa yanga ine vapwere, handiti nevamwe vasipo mudare, handiti. Asi pari zvino ndakaningana ndakatarisana nababa, mhepo yakapfeka pavanhu. Ndakupindura. Handada kuchinyasa kuziva zvangu mati yakapfeka pandi iri kutoshanda here kana kuti iri kushanda? Iri kushanda, inoenda ichioperata nevapwere, kusanganisira kunyangwe nevapwere vako, kwete vekwabambini chete. Kana kuti iwe uri kukwira chikuva uchinokumbirira, kwete. Kana kuti uri kutaurira mhepo kuti mhepo ngaende kumba kwani, kwete. Tingataure nawo yekuti kuberekwa kana kuti vamwe vanoti kuberekeswa, handiti
ichitotaura kuti wakaberekwa, nekuti handioni kune akuberekesa, ndinoona kuti kune mhepo yauya ikakubereka, ende haina kutanga kuberekera wauya pano pamatanda, inogara yakakupfeka yakakubereka. Saka mhepo yandaberekeswa yabva mukati ndeumusha mako, mumusha menyu, ndikati mako ndoita senanangana nemba yako chete. Ndiri kutaura mumusha menyu mana chii. Ndada kuti rasiki. Rasiko wandaitaka. Ndiko kuti inini handibati zvemushonga izvi. Kuda kwangukosi. Warinzwa mapatsaniro andaita? Handibati chimwe chinhu saka ndikuda kuti Mupwere, ndiwe uri kuteera baba iwewe. Musharuka warinzwa randapatsanura. Kana kuti iwe wacho wasarira. inini kuzwa kwandaita ndazwa kuti mwiya wakagara uri mubvunza asi wakafarira apo muti. Chikonzero chekuti munogona mutone chipo kana kuti ugaru uri pamuri, handiti? Waifanira kunge uchitoita basa kana uvhimi kana ushaya, handiti? Saka mhepo inosvaka pekunogara. Kana ichinge yagara yotemesa musoro sematemesera airi kuita, handiti? Yatemesa dzimwe dzenguva anotoita matemo kana unorodzerwa wototema usati wapinda mudani. Ozonopombozoti aiwaka iwe usiri wakaitsvaga imhepo. Imhepo yatongoya ikagara pauri. Mweya womurudzi, mweya wechenyarudzi uri kuda kutogadzirisa kuti zvinaka. Saka ichita basa rei pandiri ndo panhu pacho hameno kuti pamwe ndingarasika. Pauri hauna chauri kuita, asi uri kumaira vabhero, uri kukonzeresa madzudzu mukati memheri. Pauri iwewe hauna chauri kudini, chauri kukonzeresa. Nokuti ndaratidzwa ndikanocherechedza kune imwe mhepo zvakare yakamira parutivi, isiri mhepo yemugonai. Yanomira yandatanga kupatsanura ndei, handimorinzwa, yanga isina kumira pakati penyapa nawo kanisa kumira nayo mudaro. Asi yanga yakapfeka jira dzvuku. Asi yanga ichiratidzwa kuti mupwere zera revakomana akaita muzera revakomana yakapfeka jira dzvuku. Tikatarisa tikaningisa panhau yejira yemwe anga akabata svinga rake rinoratidza kuti mutoro. Handimorinzwa, imhepo yemumusha menyu yemutorwa zvakare irimo zvakare mukati memusha wenyu. Mweya wemunhu akafa iyo tingatitsikidza kana kuti tikaitsvagirira ndo inganzi mweya wengozi. Asi yandikutsanangura nezvayo ndakatarisana nemhuri hausiwo mweya wengozi. Iyi ndaisudurudza ndikati ndoona yakagara pamusoro pemafemberi. Saka handirevi kuti mupwere tamanzwa zvanzi ambakatambanza zvanzi. Handirevi mupwere kuti iwewo wakaenda ukanotsvaga goma. Handirevi mupwere iwewo kuti wakaenda ukanotsvaga muchonga uri kusumudzira vamwe mhepo, kwete. Asi ndaratidzwa kuti wakapfekedzwa kana kuti wakapfekwa nemhepo yakashata yemudzinza. Wonga Inopera sei? inopera sei kana inodzingwa, inotandaniswa, yotaura mawira yakaita. Inofanira kutaura nezita munhu wacho kana ari mwakare kuti ndini ndakauya nemhepo yemukati memusha. Inofanira kuuya gwarara yakafamba nayo kuti yakafamba sei kuti svika. Saka mhepo iyi ndakubvunza yabva mumba ipi kumati andichazoziva wazodeketera pandiri kuti isvike iyoyo kwandiri. Hakuna adeketera mudzimu kana uchiya pamunhu une angaudeketera here kuti enda panangana. Ndipipureka nevazukuru. Handi mudzimu. Aiwa ndati zvakafanana nemudzimu. Kuti mudzimu kana uchiuya pamunhu unodeketerwa here kunzi enda panangana. Unotsvaka bhongoda kazhinji. Ndo zvakafanana nemhepo, ndizvo? Mhepo inongotsvaga weakest point. yotogara kusina aisairira kana aitaurira. Ndo randikutsanangura musharuka. Ndakujekera? Hapana chisaundidzekera ngekuti pane zvekuti unoshanda kuzozoti ndikuita zvakati because zvekuti mudzimu unoshanda pandiri ka hatidataura nawo yemudzimu kwete wenhirikani zvekuti pane zvinoshandiswa kana kuti kuwana ipapo ndipo ndoda hausati wambonzwa here kuti mhai bviswa inyora dziri kumusana. Andinorinzwa mhai munenge maenda here kunotemerwa nyora, kureva kuti wakaipa anotemera nyora. Mhai mune bvuri ripamuri remufi kuna anenge aritsvaga here. Ndo zvakafanana nezvozvo baba. Imi zvirambei kuti ndibatsirei zvibviswe
mhepo idzodzo dzisununguru nekuti hachisi chamakatsvaga nemaoko enyu. Akuzana utsvaga izvipo ina handinyasoziva. Kuti mukada kuzvitsvagiridza kuti zvakauya sei, iyo mhepo kana ichinge yabatwa, handiti inotaura mawira yakaita kuti izosvika zvakare paropa. Ndaitokumbirawo hedu inini hangu pacheza ndini. Ndaitokumbirawo kuti mhepo iyo kuti ichide kubuda ichibudiswa ngaibude iziye kwayakabva nemasvikiro ayo. Ndiro basa racho Ndipo papo ndipo iroro ndo basa rinofanira kunge richitoshanda. ngaizikwe Kuti mhepo inofanira kuzikanwa mawira yainenge yakadini yakaita kuti sei yakazouya pauri, kusei yakusarudza. Handiti haisina uye mhosva. Ndakuudza zvinhu zvitatu. Ndikati chekutanga ndifunga ndatombokubvunza muzukuru ndichitsvagiridza kuti kosei mhepo yakauya pauri, kuti edha unogona kubata mushonga wakashata, handiti mhepo yauya pauri poshi. Piri, unogona kutengeswa nevana chiremba, handiti idzo n'anga dzino, handiti dzokuti tsvaga zvakati nezvakati ndira kugadzira une chakati chausati waona nemeso chisina kumbobuda kana kutaura pauri. Wonzi tenga machiro tenga tsvimbo, wadaidza mhepo nekuti dzimwe dzakaumbikwa patsvimbo, handiti ukati iwe tsvimbo hauna, mushonga hauna, handiti saka kwakumirira kuti mhepo kana ichinge yabatwa ndiyo ichitaura masvikiro yakadini. Handizvere nhandimi wapwere nezvoda kumirira zvakanaka. Iri dare rinoitwa maringana pane vasipo. Handirena nevapwere nekuti dare harina kudini, harina kukwana. Dare harina kukwana, chikonzero ndechekuti pane mweya wandatsanangura wemukomana asvika zera remajaya, handiti wasvika akamonera mucheka wake chii mutsvuku, handiti ndikamubvunza uripo here pakati pakati ndipapo, handiti saka kana makaringana vana baba makaringana kutoni wamwe wakoma wakuru wasipova ringanai ndigonopatsana. Musandityire vazukuru, dare ndinosvika naro kwamuda kuti ridini risvike. Haisina wekuda kufumurana kana kuti inawe kuti murapwe mupore. Musati mafunga kana kupfuura nerimwe dare, itai kuti dare renyu rikwane. Kuti mbatsiri maringi aishumba nauya ndiri kutaura pavapwere kuti ndatsanangura nawe musharukwa, handina kuti musharukwa wakaromba kana kuti musharukwa wakabata, kwete, asi pane mhepo yakapotera iri paropa rake. Nandi tikatsanangura kuti kana vachinge varingana, handizvo here mhepo inofanira kutsanangura mawira yakaita kuti kosei asvika masvikiro nekuti dare neniwo rinofanira kujeka, rinofanira kukwana kuti rite dare. Ndaida kukumbirawo kuti Pamfuri wachiremba wanza wane manyoka Sharuka haana kuromba wane manyoka ndionorapa Ndizvozvo wauya panawa ndiwo wari kutambudzika kuti tiende kuti ndiri kurwara musoro ndotaura kuti rapa musoro uro wari pano roda kurapwa wari panawa matambudziko ane isiso kuti kune vakundikana kukundikana kwavaita kundikana kwekuti sina kuti wacho wamwe wanawo zvavo awana baba ndiwo wari panawo saka chichinangwa chedu tine zvotashada kutaura pano chatibvunzai wari kuda kurapwa ndiwo wari panawa nditi matambudziko acho wari panawa avo wavo tinoda kurapwa wari pano ndopatine hoko yedu isisu nokuti icho zvinoenda zvokuti wauya pano nhasi avo mangwana vagoni kuuya mangwana vazogoni kuuya semauriri waitawo ndoditenda harinetsi vazukuru ndidaidzei ndisvike mukati memusha tibudise mweya uyu, handiti kana uchinge wabuda mweya uyu wotsanangura mawira akaita nedare rigere risina kupatsanurwa zvizere, dare remuchinda wakasunga mucheka mutsvuku. Varenzi vakwere vakomana kana mune zvokubvunza ini nangu nezvokubvunza sezvezvi tiri panapa ngoti kuti tizoungane kuda kutora munhu asina kuuya pano hazvizikani kuti wada isu tiri panapa wachoka ndipo taida kuti zviitwe. aiwa nhandi vazukuru inzwai dare rangu mafambiro arinoita ndinopatsanura, handizvo here ndapatsanura ndaoneswa chandaoneswa chinoshandwa mukati memusha. Mhepo inobudiswa musha mani mayo kwete pasi pemusasa, haibudiswi pano pasi pemusasa, handiti inobatwa dzimwe dzenguva igona muda kuti tibate gona panapa, handiti ndikutaura ndikuda kubata mhepo, handiti kana ndichinge ndabata mhepo yotaura mawira yakadini ayakaita imi ndakupatsanure ndikakuzivisai maringe nezviri mukati memusha uyu.
ndakubvunzai. Ndikana vanhu vakadzoka. Vanhu vozoya futi mazuva. Hai. Kana imi mati makaringana ndimati akuchisina achakwanisa kunge ari kuti mese makakwana handiti? Mati makaringana kaimi. Handizodi kuti mozoti aiwa ngana hapo mati makakwana. Kana muchinge makwana modaidza chiremba mukati memusha wenyu handiti? Otanga nedare vatanga iri handiti? Toritanga mhepo yanzi gona akazhinji kana riri gona. Mazira ndoita. Chinhu chinorarama. Andikuudzawo kwere. Wewe unorarama. Haisingori mhepo yekuti tukuhuka. Handihukini. Ndinobata mhepo. Handiti? Toibata kamhepo. Yotsanangura mawira yakaita. Kana kune mupenyu ari kwarwa akakumbeka kana kuti akaideketerera. Tochizwa kuti yakadeketerera. Inini ndinangu shungu kana kuti kureva pamusoro pevana vari kuona mamini mamwe mukati memba. Ndiro musoro tachida musoro shoko chao chao zvikonzerwa nei chichikuisa mamini aya zvambobvepi ndiani totachida chete kozi pani wari kuona mamini mukati memba zvinorwadza wana unoitora waichema zvichemo tiri kuona mamini kana tiri kuona munhu akasofa kare ari kuyamumba muripaona ndiro zvinozoti chii chakonzera kuti musoro pandi zviri kumbouya sei ndopa ndiri ipo papo pani wari kuona mamini wari kuona zvedi asi ndokuona kuti chii chaita kuti musoro upande ndotenda uma inini ndatsanangura rangu handizvo here imi mamusati mandipa renyu dare handizvo here ini ndakupai rangu dare oraiti renyu imi ramafambira ndirei nakuti ndindatanga kai nauye mamini haina kutsanangurwa asi pari kutsanangurwa nauye mhepo ngani mbiri kuti ndiri kuona mweya wandatsanangura wandabata ndichiti baba ndiri kuona mweya wakagara handiti ndikatsanangura nauye munhu mufi wasvika mukomana jaya wakasunga jira dzvuku asi wafuratira haana kumira padare handiti ndikabvunza kuti makaringana here umwe akati pane vamwe wasipo zvikozodzoka zvikanzi aiwa takatokwana zvino musha wacho zvandaibvunza ngezvekuti musha wakakura vamwe vari mozambiki vamwe imimi vana vanyamunhu kana riri dare remusha kana mati takaringana takadaro handimuridzi wapwera haticharinonoce imimi vari kunetseka vari kutambudzika handiti ndimi here vazukuru imimi muri kutambudzika vazukuru chiremba chouya mukati memusha wenyu chobatsira anoda kuti abatsirike chimwe chandaikumbira ndechekuti isusu wacho tiri panapa takachena here tese zvakanaka dare randacherechedza randaona ndakanangana nemhuri yese ndakadai ndaona mhepo imwe chete pana baba handina chandaona kwasara mhepo imwe chete yatizira mukati memasuwa handiti tochiona kuti inotaura kana iri ngozi ndio inokwanisa kana kuti toibudisa kana pamukomana kana pamusikana kana mati hatidi kuti ibude pavana vedu iwe chiremba ngaibude handiti mhepo ingaibude pauri iwe chiremba kuti itaure kuti iri kudei chii chakaitika inobuda yotaura ende hakuna chinotaurwa chamusingazivi nokuti vava vanhu vakuru ava handizvo havana chavasingazivi kana dziri ngano kuti aiwa chiremba apa ira murutarairazi tiridini ndakupindura vazvikuru ndaoneswa mhepo yekutanga nauye gona randati ndaona tsvimbo yatenderera handiti tsvimbo ndokunoputsikira pasi asi vanhu vanoningisa kuti nditese tsvimbo chanoita chitende chimwe pamusoro chimwe pasi handiti asi changa chakashonga rushongo rwejira reredzo ndobva ndabvunza kuti zvikureva zvikuti mhepo yanokwezvera ndokunosvika vhe yamonerera pane musharukwa handiti yanomonera pana musharukwa ndobva ndatanga kubvunzana nemusharukwa nekuti ada kurapwa kandiyauya nemhuri dzake kuti nawo musharukwa kusei mhepo yauya pauri yakadai musharukwa ndikati wakamboenda here kunobata mishonga akati kwete ndikati kotsvimbo akati kwete ini ndiri munamata handizvo here tikati saka dare rasarira pakuti iyo mhepo ndo ichatiudza chokwadi kuti yakauya sei Mumvunzo. Kana pasina. Orati ndaita sendanangana newe ndanangana nemibaba cheno. Ndingati sendanangana ndaita senge ndaramba ndakatarisana nemi. Rega ndimbodarikira ndibvunze ndidzoke kune mivana baba. Handiti verapera kuti kana tichinga tichizenge tichiuya kana kuti tichitaura nawo yedare nokuti ndinotendera kunzi mhepo yandabata kana pari padare changamiri vanoti ibva waripedza dare rawaona handizvo handifani kupa umwe munhu inini ndaona mhepo ndinofana kuishanda ndizvo alright usati wandibvunza
ndoda kubvunza kune mwana baba muri vanhu tambanzaishandisa sei pakati penyu pana netsvimbo yechivanhu uku ndapedza naye ndikubvunzai mwana baba saka rakajeka rakatamba kuitira kuti kana ndikasvika kana mukati memusha handiti mwere dziri kunzwa ndikasvika kana pane tsvimbo ndinoivhuma ndokubvunza kuti handakubvunza here mudare kuti hakuna here ane tsvimbo yechivanhu handipo pakuputsa kana kukupesanisai vazukuru ndiripo pakuda kukurapai nekudini nekukuporesai tozoita madhara akadzikadzi nokuti zvifane zvinoitwa rega ndikubatsa nokuti voti sei mbuya vasina kubva vabudisa mhepo ikantu vabata pane zvinoitwa handiti pane simba rinokokwa kuti tigone kushanda dare rakafanana nedare remhepo ipi iyoyo nokuti imhepo isina kumira zvakanaka ini sungudzangu zvito chinangwa chitaurira panapa akofana yari kuti zviti muzimba mwedu tiri kusangana nezvakawanda nyoka chii tikuda kunzwa chikombe kuti zviri vakomana vari kuno siriwa nebaba vakomana vacho varipo muri kuonei vazukuru nyoka nini vachezvangu ndakaona mukadzi wangu wakaona nyoka idziri pamwana unoshandisa kinya mbuya kune mudhuri usingaperi kuchikora saka nyoka dzedu dzakanomba neunopinda kuekura dzaonekwa dziri pamwana saka nyoka dzedze takazombotsvaga umwe aitibatsira obva atibatsira mabatsiro akaita tikakwanisa kubata hwani yacho inochi ikatiza panyoka dzedze then mwana wangu inini iko kamwana kangu ikako kisemu kuronge paine nyoka ndakashaya guvhu remwana I think ndakazoona after 6 months mwana wacho tutanga kutogara ndobva ndakaona nyoka chiguvhu ndatorishaya chatongorinonga 1 week abva zvavo anga zvarirwa saka vazoya kumba saka ndakazongoriona riri pamubhedha guvhu riyani after 6 months saka machallenges tiri pamba tinonzwa mafoto steps kufambwa pamba zvemutsindo chazvo zvekuti ndakatombosvika pakubatisa ndinotosunga pachimusha ndatiza ndakazodzoka ndadzoka ndatsvaga vabatsiri ndatsvaga futi saka handizivi chinouya pamba kuti chii handizivi kuti chii kuti isusu kana ndikada kuti nditsvage mari nditori pabasa but mari yacho ndikaibata hapana kuyamushango wana mukadzi kumba wakadzi wedu wese ndanzwa nawo yemunhu akafa handiti kuti munoona mweya yevanhu vakafa handiti ndikaroora mukadzi ini ndine mukadzi ndikanetsana nemukadzi this week ndinenge ndichinetsana naye patotanga kuwirirana zvapa neuyu pavanotanga kuwirirana zvapa neuyu zvichingoramba zvichitendera tochinyana mweya wani hatizorichi dzimba kuti dziwakwe dziperi hatizorichi mari kuti yatoti yapa ground tauda kuronga zvokuronga hazvisi kufamba hatizorichi ndo problem yedu paimba ipapo ini ndichitanga kutokanyisa zvidhina zvemba yangu paibviswa chidhina 1 paruva zvichireva kuti kune munhu mupenyu handiti vazukuru anenge aripo ane kuita kwaanenge achiita poshi handiti ndichitsanangura handisi kuti manyepo auri kutaura asi ndoda kupindura ndakanangana nerauri kureva handiti rechidhina kuti chidhina chiri kubviswa tingati here mhepo inobvisa chidhina kwete handiti nhau yemba yambuya ndiwo rugara muimba yambuya yanga iri kicheni taishandisa daira kuti ngeyambuya nhau yechuru umba ngeyambuya handiti nhau yechuru chiri kumera mumba handiti inhau yepfuko yekuti mbuya pane zvamunofanira kufambira kuti mubvunzisise kuti chingava chii chigumbu chei nokuti imba ifanira kumunya mujuru murugara vazukuru mugara vazukuru handi murunzwisisa tisati tataura nhau yekuroyana toda kungotaura kuti gogo mbuya vanogona vachitobaurira handiti dambudziko kuti muzvitsvage vanenge vane chigumbu chavanenge vanacho either nevana vavo handiti kana kuvazukuru kana zvakaitwa kana mumusha mavanga vakarohwa nokuti churu hachimeri mumba munogara vanhu
kunyari ukavakiremba pachuru wachipasa achifanira kuzotuta zvakare churu. Alright, rega ndipindure nhau yekuti mabasa ndonhau yandatanga kutsanangura yemhepo. Handi marenzi wakwere ndikataura nhau yechikwambo handiti ndingataura sekuti zviri norema kuti chikwambo handiti chikwambo mweya unopareta mweya unoshanda semunhu mupenyu. Handi warinzwa kune nhau yataura imafurisa kuti nonzwa kufamba mweya unofamba nekuti unomaina. Muri kunzwa zvikuru saka mamborinzwa rienda riti ai akavazvikuru ndinoda kuti ndigorishika mukati memasuwa ekwenyu ndikataura nhau yedzimba kuti ndiri kuona dzinovakika asi dzoparara handizvareva zvikuru kuti dziriko asi dzinoputsika dzimba hadzizi kumira isiri nhau yekwamuri chete mivanakomana handiti inhau yemumusha menyinyi mubata zvakaimuvanyasika chiri chivanhu chikaranga zvinoda kuti zvigadzise. Kune bvuri randatsanangura emira ndati ndaona murume wakapfeka nguo tsvuku asi hana kumira padare handiti wabuda wadzokera kura kuti mhepo iyi inenge yakatomira mukati memasuwa handizvo inoda kuti inzvero kuti chii kana pairi nyoka chinzi pakasara nyoka zveshuwa ine handina kuiona handonzwa muzukuru asi chandinoziva chikwambo chinoshanduka inogona kuita mheni handiti inogona kuita munhu inogona kuita chikisi inogona kuita zvakasiyana siyana maonera mune muchiita chisionekwe kuti nyoka dzinouya dzoputira mwana handi marinzwa sona uzhinji dzinoperera mukati memasuwa enyu azukuru ringadoka matari ndaanzwa ndakugamuchire mudare wandi vana chiwa ndikati ndoda kuti ndikubatsire kunyange chiriko chinofema handiti chokuhuka ndinotiraka chekanyika ndinotora kana ariko mupenyu handi marinzwa wauye wakageza mugara nyanga kana kuti wasara mukati memasuwa rinotaura asi pari zvino randaona mudare ndorambanzwa richitsanangura azukuru handikwanisi kuwedzera ndokumbira wabvunza kubvunze musharukwa maenda kumba uku muchachaja futi mari iri izvo munotaura nehomwe ini ndinogara nyika dzimwe handizivi zvemiripo changu kuteka idzi kuda kuziva kuti kana mazosvika kumba varinzwa here nhandi vazukuru varinzwa kana handishumba kuti inini ndiri nyika dzimo handiti rimwe gumbo rangu ritori kwamupfiga nepwe uyezve naye chimwe chinoda kubvunza pane zvese izvi zviri kuitika izvi kana ndomboti kana paina ari kutumira nyoka idzi handiti akana zvakubvunzawo kune hombarume amugoneri kuti iwe wanoti pachirungu go back to sender handiti senda kana arimo mumusha ngandifezve inzwai nandi urai hatiki kugara nemhanduba izvi chiwa handiti senda handimurudzisisa kana ndikaita senda imi murimo handiti ndati ndiri kusvika mukati memusha wenyu murinzwa zikuru kana iripo nyoka kana ichinge yabatwa inototi iwe ndo wakanditora iwe handiti senda ndoda kukurapai senda inoitirwa kune aramba kuya padare asi kana aripo aramba kuita padare tinodzosera asi nyoka dziri kugara kamusha idzi handizvo here dzinofanira kuparadzwa asi kana ichinge chaparadzwa handiko kuti tapedza dambudziko chikonzano chokuti ucharamba achiunza zvimwe handizvo here vabwere ndo patinoita mhiko yekudzosera asi kana aripo pakati penyimi vana baba handikutyei kana kunongedza kana kutendeka nekuti chandiroda kutanga inhau yegonda ratanga kuputsikira ndodana ndatanga kupiwa kunzi enda musha mune mhepo irimo kana ndichinge ndarwisa mhepo toona chiri kuseva hatingatangi kutanga nebhuru riri pamberi zvaitaka taikumbira kuziva kuti zvimborowe mhepo hapanawo here zvamungaita kuti pambouye nerugare kumba paurugara anokubatsira asi mainzwa nawe yandataura yekuti nechuru tisati tataura munhu anotumira nyoka kana kuti chii anomarinzosisa nyoka dzakakomba mwana hadzina kumuruma ndizvo hadzina kumuruma nyoka dzakakomba mwana hadzina kumuruma dzimwe dzenguva pane zvamuruda kunzi mugadziriseni vana chiwa dzikadzokera mwera kuroti mkwera akaremerwa rugara nenyoka mumba kana dziri dzemunhu tenda zvandinoita chokuti handinongedzi ina handinongedzi asi chandinoita ndechekuti kana chikara chabato chinotara kuti ngana wakanditorerei iwewe
Anditi? Ngagona kuti amuchembereseri kuti sono nyenyere. Ndati gonda kana richingara tsangara patano taura mara pachena. Uri wakanditorerei uri kugarei. Nokuti tingagona kutsanangura renyu wanachiwa chete. Dzimwe dzenguva idarere kutoti vatorwa kana kuti varorwa mukati memishaveni. Madzimai enyu makaroora vane mashaya. Anditi? Saka ndati ndorida mukati memasuweni. Nokuti kune vanoya nemashava anoya nezvinhu zvavo. Voya nazvo mukati memisha yenyu. Anditi? Asi nawe churu chega icho chichizopinda nyoka. Kana nyoka dzichinge dzozouya hadzo. Asi nawe chitiko ipfuke. Inonzi pfuke. Atenda munobatsirika vanachiwa. Right, zvatinoita ndizvo. Unotaura nehomwe yangu. Mukanga masunungurwa kudai ndizvo. Munotaura nehomwe munoti mubatsirika sei? Ini ndongonyora zvamurida kuitwa. Kana risina kukutsai. Munoenda pane rimwe dare. Murinzwa ndinokusunukura. Kana ndinokutsere ndapatsanura murinzwisana ndimapwe. Munoenda kapane rimwe dare. Monje mozodzoka mutaura kuti ratiri kudai iri ndiro rachiera kana kuti ndiro rangana. Anditi? Asi rangu dare marinji. Ndaita chumba. Understand ndakuda conclusion kuti saka ndisingazivi kuti zvinozoitika zvari ndimunopa madheti here kana kuti munoringanisana munotaurana nehomwe yangu. ndofunga ndambokutsanana pokusunungura ndati masunungurwa mochiendapo ndochiuya pamuri papo tochidini tochibhuya kana kuti tozobhuya apa mutaura nambuya apo hawana urongwa hwese ihwo chavo tangozoya kubvisa chete. Kana ina handirambi kana ndikati nhasi asi handishandi usiku ndoshanda masikati. Ndino akomana ari kuhara saka umocho haasika kana kumusha anongoya kwaita nanhamo chete saka ndada ndimbozwa kuti ndizvozvo ndotanga ndamboshanda nemimi vana baba ndorambokunongonai handiti ndimbokubvisai mafunze munzeve handiti musandityira itai kuti ndiwe musha musaite kuti mutye kuti ndisvike musha mimi handiti toita madhara ndimbobvisa mafunze kwamuri timbotanga tambonzvera kwamuri zvakadzika dzika ndimbofamba nemi hongu imwepo ndaiona ndoda kuronda kunemi vana baba kunyange naasipo handiti anofanira kutaura kuti kuna ngana asipo anofanira kunge ari pai padare kuva kwake kana usakwanga zvititadzisi kubvisa mhepo nokuti kana nyoka ichinzi inouya pakati pemusha handiti hazvititadzisi kuti nyoka tiurayi nekuti ngana wacho apa handiti rinosara raguru risisina nyoka asi nyoka tadini taparadza. Kuuya kwedu kuti tizosangane banana taiyanga asi masamani tisina kusangana. Nokuti munodziheremera rega ndimbopedza ndakuda kupedza ndiende mosara moita dare renyu. Chinhu hwana chinogona kutenderedzana. Uyu kumba kwake wati ndaona munhu achifamba. Hani warinzwa? Uyu wati ndaona nyoka. Handiti? Uyu wati ndaona shiri chaiya. Handiti? Chiri chinhu hwani dumwe hwani rinokuchinja roshanduka handiti? Chimbotanga ine nawo yegona randatsanangura vana chiwa ndigona kubatsira. Imepo. kusangana kwedu kunoti nitsi tasangana panapa tiri kuda kuti isusu tipiwe runuswe kuti ngatisangane musi wakati ndosaka ndati ndofunga ndiramba ndichidzokorora inini chiita ndikubatsire because inini ka handishande navo ndinoshanda mapanzvisa asi inini mazira ndaita ndeyekuti changamiranga ati endai munotaurirana panze mutaurirana saka imwe muungana ifuti mutaurirana kuti tinoda dheti rakati muchiri pamwe chete kana mawene anza mozotiudza kana kuudza hawa kuti tawane anza 1 mazvibata sununguka yenyu.